Song we know the Villages Man. Every album that told you know the Villages Man. The whole title trigger. Yeah, Jiripo was by every project that's made. Change it to the Kundaria Books. Saka Apa. Saka Ida Tipitama projects. SM Machine. Album Saka Channel Dabu Kundama album. Saka tinetarisire kuti changira Simba uyezve infectira kato Simba kudarika zvatakabvita because by every project yatinoita tinoita tichida kupfuura yatakamboita kudhara tinge tichida tichiwedzera mashoko anogona kuti shaikiro anogona kunge asina kuwanda but mashoko ndeekungoti shandai wakumana zvinoita mukashinga zvinoda kushanda. Yeah, Staram Continent with Jamal. iMusic, that's my name. Division's iMusic. Alright, as a producer, I work with Tocky Vibes for my tracks and I produce some of his music. In fact, I would say I'm one of my producers on Oshanda and Tocky Vibes. So we've been working on an album, Villages Money, 2019 album, Tocky Vibes, and they go around. So the first batch of the album, it's in two parts. Pane volume 1 Yakato Buddha, and I have a number of tracks under the producer Tocky Vibes. Then we have another second segment of the album, which is the volume 2, Villages Money, Buddha soon, here in June. For volume 1, there is a lot that we did in terms of upgrading our sound and Tocky Vibes. So Takabada all areas, I would say all areas, and check with any type of genre, live instruments, real reggae, deep reggae, the hardcore, whatever type of music you would feel with, you know, it was. We tried to accompany all my fans with our package, general and type of music. Yeah, talking about message, Tocky Vibes, agarari munano nyora message is so powerful. If you are someone asingade kuterera zvinoreva song, unogona kutadza but ine something chainokwanisa kubuilda muupenyu wako. Munhu anokurudzira vanhu when it comes to my lyrics ake. So I would say pa music yoyi yatakaita there is much you can learn from the music. Asi munhu kuti you just listen for the fun of it, but you listen and learn. That's how he is. Maonera angu sekushanda wandoita naye as a producer. Yeah, I would say ku munhu wese anoda oro arikunzwa kuda kunge achiterera Villages Man. Balembe akorinde balembe chamakuvangu balembe. Yo, wagwan there people, my name is Lazzy, big things in the way, Mokobos finest Warren Podcast Lango, my kabiko na Lazzy. Iwe kaniwe, it's goes going to keep nyumbu yo. Iwe kapana choto ones go. Imba muta kaka, moto kubaka, funza kana vedu vechitaka. Tele, marisubate tele. Hello. Iwe bang bang. Chamakuvangu ihuru yazo. Funza vakaona kutanga kwazo. Muri kuti na ibambo Bandiko Saga big things up on a remix Kanema new tricks Iwe just mix Tirate Uchaona hate Ini gavara kadambura musungo Small potty Asinchi nichi katapila Paripopa no one Okay. It's a brand new track from Tocky Vibes produced by Lazzy at Big Things Records and Zinonzichi Undisputed Champion. Yeah, Togaga Penga Maize. I'm working na Tocky Kuva Kudara. I think the Toki Tatango Senzarin. I think it's around 2013
13 ndo mazana zvinoda kudzamisa pfungwa Victoria Falls wapinda mukisimusi. It's all about big things in that way makaboss finest. Mfano wangu tasenza masomo akawanda gore rino ribate. Chanangota ndechekuti Tocky adzia wangu ndiri kunyepera. Tocky Vibes is bad. You know. He's hot. He's hot. Like water in a tea kettle. Brand new album from Tocky Vibes. Village Money. Produced by Lazity. Ma records acha taite pakawanda. Kunongo song inonzi Spirit Champion saka vantu dana ndosupporta kana album rabuda pa iTunes norwana. Tocky Vibes is on Instagram and Facebook wakawanda saka nyaya kubhena ma CD kana kunonzira se yangotumirana pa WhatsApp ngoti Tocky titumira song pa WhatsApp. No vanhu, let's support local music anditi ndozvinoita kuti pirates ite ishoma. Tocky kana buritso album buritso shagi like mazano kune mayusa tomada futi anditi kana munongobata Kuman namba dza Kuman nenda kukangana but Kuman anoita zvese izvozvo but big things ndokurutwa yese yakasimba yacho tukurokoda mfana wami and then mastering even kana dazorekoda futi ngoma dzako kunoku akuswe mangoma chete tinorekoda music yese museve kana kwada kuya futi ne music yako inoirira kana muridzi ngo munobva tinorekoda boss art dzinosiyana vamwe ndoe muridzo vamwe ndoe beatboxing andiunza mwachi tinorekoda futi zvese akapela mapostori zvese but keep on supporting mfana wako Tocky Vibes ndiane yese maiza ndiane future mZimbabwe vanhu vanozata vanhu vane problem echinwana chaanogaya drifting box sasa iproblem hombe vanhu vanofunga kuti inonzi international music is someone anoimba neEnglish. No, it's not about that. I'll give a good example. This is the likes of Salif Keita. Salif Keita anozikanwa worldwide, right? Azikanwa worldwide. Mife, I love you. My language out. And then you go to the richest artist in Africa. Anonzi Yusondo. Yusondo is a billionaire, but anemba ne language yake. So Tocky anokwanisa kusvika pa level kwa ave international artist achimba shona because chirudwa na vanhu vari ku London kana ku States bozo kamembera kuti you know fuck what they say what ra music yavo ambofoka kugamchira ndisakuzona kuti ezvino the likes of ana arakela akaita song na Fally Ipupa ara song na Fally Ipupa ari kuzati ku Africa ndokune chini vakutera mabhitsi ekupi ekuAfrica kunoita kuti makolab nevanhu vepanajimbi bozo vepanajimbi vane identity yavo but Davido anemba ameno language yake ndangati chirungu chakachikokere but Davido ari kutora maawards. He's an international artist, he's rich. So nenda kugadzisa panyaya kuti international artist Tocky wacho kuti mfana wangu anosvika kure ngwani mutata tuka auda kutotila ngwani akasasa ngwani nandi zvikanzi ndiani wamunoona achasara panyaya zvikanzi Tocky Vibes. Samsaga yedu mudhara tukufuta ngari international artist tukaizikana kwese achimba ngoromera onde harina zvarinoshanda andire but tozona takudhanza ninga akaimba ntaura hangu mazita but afana anta patwa ite henyu patwa but ngwari yekuti amutenge dzimba nayo ipapo ndatiudze nevafe vanatoka vane muchita na Tocky azodaiso Tocky azodaiso bvudzi nderake murungu akatomuona ndoti this one is a true African man and then you wakasa to chain ndezvo kwa America ani maiziya indotaurisa but people one love be blessed fire.